Tinoganudzai mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochitatu mwedzi uno waMbudzi. Tinoramba tichikuyeuchidzai kuti chiramba wasara chedu chakusvika zuva rochipiri kusvika zuva rochina mwedzi uri kuteerayu kunenge kuine Samutoko Youth Festival paMutoko Center. Tinaita kungwarira chaiko tigoenda tireke kugotaikiwa nounhu hwedu hwechiBuja tiri kufara tichikurudzirana zvakanaka. Munhau dzanyasi kuna Sabhuku Chiadzwa asungiwa pabodzi pono vamwe vache vanosvika 27 nemapurisa nyasi. Wanga vari kuita zvokuratidzira kuti kambani iri kuchera mangodayo anjini yekuita zvinhu zvisvinuba. Wanga vari kuratidzira vachida kuti vambwikewo zvichemo zvavo zviri maererano nemugariro wavo ikweyo kuti uchinjirudziwewo uitewo zviri nani. Mapurisa aribe kureketa kuti chii chaitika kana kuti zvadini, asi kwai wapfikirwa jerero pamutare. Magweta anoita kodzero dzavanhu atoenda kowamirira kuti vambwe kuti vanokona chere kuvaburitsa ikweyo. Zvatinogara kureketa zviya izvi zvinova zvandotifungisa nyaya yedombodzvipa redu kuti zvinoramba zvindohwadza mabi angu. Idi aiwa tinondoimba kuti zvichachinja makuno yano. Kuna mumwe kanzura wokuHeadlands anze asungiwa nemapurisa nokuda kwokuti akamisa zvinhu zvanga zviri kuitika zvokupuwa vanhu kombewo nemafotereza asi vachiseenzesa makadhi omusangano kuZANU-PF. Paipapa kureketa iye kuti vanhu ngavamire kupiwa zvinhu wapuwe zvinhu munhu wese hwii kundoti wobata ribodzi. Izvozvo ndizvo akasungiwa zvomunyika medu zvisvinuba wakomana. Basa hurumende vanenge varibe kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo kwai mwedzi uno vanogona kureka kundobhadhawa mari yavo. Ipapa vazhinji vakutoshira kuti nyange wakabayiwa havo vanogona chero kundosaya mari dzavo wachindonzi waribe kubayiwa. Heno mabi angu kuti zvinombotekaira sei kana kuti zviri kumboitiwa sei nehurumende yedu tiribe kumbozvingwisisa, asi tinoramba tichindoimba kuti zvichanhadzirika makuno yano vanhu vaboye mari dzavo sezvo vari kuenda kumabasa. Nyasi muHarare vanhu vazhinji vagovhunduka kuti kohoko nokuti mapurisa anga akaita utacha chaiko kuita unge Mbudzi kaisiwa kuenda kumafuro. Idi paribe agoziva kuti zvizva zviri kuitika, asi kwaino vanoreketa makwai hurumende yedu iri kushaya kuti inogona kundomukiwa nevanhu vamunangagwa wasipo kudare. Idi chakachenjedza ndo chakatanga. Vanhu vanokangamwa uziva kuti munhu ukararama wakabata banga unogara chete vanhu uri kundofunga kuti munhu wese andobata banga ada kuyako kuvhuya. Zvatinogara kunyepa zviya kuti hurumende yedu iyi inozvikona baa zvokuihwisa. Ipapa kwai wakuru watatu wokuZinara watakanihwa mhosva dzawaipomerwa dzokuita chimanjambudu nokumora mari yonyika. Idi zvakatooma, mari tiri kuziva kuti mari yakanga yabiwa asi zvikatobuditsiwa kuti ndio wakaba, asi ipapa wakundonzi aiwa waribe mhosva. Zvakatooma mabi angu. Tiri mumatare mopokare kwai Johana Mamombe anogona kundotsvakiwa dzimwe mhosva dzokuti wamubenhutse pokare mujere, asi wagoreketa vamwe wati hwii kutsvakiwa dzimwe mhosva asi kundomutsa mhosva dzaanga anzi dzambobisiwa dzacho idzodzo ndodzanenge akusungirwapo kare. Idi aiwa tinoramba chindori chamutengure vhiri rengoro ribe kumira. Mapostori wagonyora tsamba kuhurumende dare remakurukota wamunangagwa vari kureketa iwo kuti vari kuda kuti hurumende yedu igomise kupinda kwaSomizi muZimbabwe. Kwai Somizi ada kuuya hacheko pembera kuvhuwa patsva kuri kuitika imwe storo inotengesa kudya. Ipapa izvozvi zvatoita kuhwadza ivava apa wamwe wechidiki wobata ZANU-PF waakutoita zvokutoti tinoda kutoti areke kugoita nekuti kwai anoita zvoungochani. Izvozvo zvegani ndo zviri kuita kuti waite kutirimuka kudare, asi pavanenge vari kuita zvinhu zvomutsepwede zvakaita sokuroodza wapwere wachiri wadiki kubhinyana nomadzimai vanenge varibe kana chibodzi chavanoreketa. Zvakatooma mabi angu. Idi zvinonharo izvi.
kumasoja kwaita makwai mamwepo kare kuti kwai kunoamwa wakuru masoja wakubisiwa pazvigaro zvavo nekuti wakabvunza wakuru wavo kuti kohoko waribe kubhadhawa mari svinhu dziri kudiwawo nemasoja. Wagonzi iwo ipapa kuno wazhinji wari kutoda umirira kuti wanzi iwo wabisiwa pabasa romasojari. Zvakatooma mabi angu, asi ukaona kadari aiwa taukaziva kangoma kanoramba kachindorira kachidari kudzama rakapaduka. Wanamai wanotamba netball wemuZimbabwe waja chikwata chokukinyano zvibodzwa zvinosvika 53 kuzvinosvika 48. Toramba tichifara tichiti pamberi nawo wanamaiwa peno wangafundzisawo wakomana wamawarriors kuita zvinhu zvisvinu zvokuhwina. Wanotekedza nhabvu yonyika PSL wagoreketayo kuti kwai matikiti okuenda koringa bhora anenge ari kuitiwa madhora okuAmerica 10 rakachipa racho. Idi zvakatooma mabi angu, unosaya kuti kohoko naye makaro mari akadari wanoita kudini wanhuwa. Idi tichatoramba edu tichindoona ana Mutoko United kwedu no kwaMutoko hwi kuenda koringana naana Caps naana Dynamos wa tiringe dziri kuitika pasirese. Kwai muSouth Africa zvakabuda musarudzo zvakuda kupera kuchiti zvioneke kuti wagokwanisa apo kare kuzviita kuti zviburike zvakanaka. Ipapa kwaiwa pedza kuwerenga zvinosvika 20 kubva muzana, asi kureketa kuno pane zvawaburitsa bato reANC rakaboya mavhoti anosvika zvikamu 40 kubva muzana. Bato reDA rowarungu rikagoboreka anosvikawo zvikamu 17 kubva muzana. Bato reEFF rochidiki rikagoboyawo 10 kubva muzana. Toramba tichizvikudza izvi tichiti ndokuda kwewanhu kwari kuitika kumu. Iyo South Africa pokare nozuro uno kwagoreketiwa manhokonhoko tapedza nhau kuti kwai nyika iyi yapuwa mari inoita mabhiriyoni yomarandi 130 okuti waite kuchenesa magetsi awo. Idi ndo madhiri akanaka makuru. Iyi mari ichabva kunyika dzakaita seAmerica, Britain, Germany pabodzi pono nyika EU. Ipapa kwai izvi zvichaitika mumakore 3 kusvika 5 ari kuteera. Idi wabi yedu waita kunota chaiko. United States of America kwai yagobisa nyika yeEthiopia pamusika woAgoa uyo Ethiopia yaigoboya mari inoita 250 omamiliyoni omari yawanenge watengesa zvinhu kuAmerica. Idi wamwe wachagoita kupfanonzara chaiko kuEthiopia kumu. Ipo pakare Ethiopia yaita kuti wanhu wese kwai mutemo nyika watomboisiwa pativi kuti masoja ndiwo anga ari kutonga. Hurumende yeko yagotiyo yakuda kutorwisana newanhu wari kupanduka wokuTigrei zvokutoti yatokurudzira wagari wayo kuti waite basa rokutorana nozvombo wagone kurwisana newanhuwa. Idi pakaita manyongori chaiwo apa. Kwai Jeff Bezos agoti achagoda kupa mari inoita bhiriyoni ribodzi romadhora okuAmerica kuti wanhu wagodyara miti muAfrica. Idi mari ngaiuye, tinori kutoidawo nosi kwedu uno. Toda kuti tijarewo miti tireke kugoramba tichindotekaira kuenda kotsvaka huni kwese kure uko. Tiri ipapo zvedu mabi angu. Aiwa kwanyasi tabweka. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.